19. Pakapera mamwe mazuva maviri ndirimo muchitokisi zvekare. Pane rimwe zuva ndakaona Tafa ouya achimhanya. Akandibata ruoko ndokunditaurira kuti Erina ainge auya kubva kuchipatara. Zvakare ainge ava kugona kutaura. Unozivei chinovava shamwari? Ini ndakakatyamara kunzwa Tafa ava kunditi shamwari. Zvakare achifara zvaasingasiiti. Ndakashaya kuti sei. Kune nyaya inofadza wena. Ndinofunga zvinhu zvichafamba nomumwe mutoo. Asi, chaizvo shamwari, nditaurire kuti ndiwe here wakauraya Yuna iwe? Apa ndakanzwazve mwoyo wangu kudzimbwa. Ndakafunga kuti sei Tafa achida kundifeya patsva. Iyo nyaya yakatomboenda kudare remhosva. Ndakangomutaurira kuti aiwa shamwari. Chirega zvako zvekundinetsa izvo. Kana ndichindochekwa chirega ndichifa zvangu. Ndakatofa kare ini. Mazuva ano ndiri kunamata kuti kana zvichinzi denga ririko nhai kuda ndingangotambirwawo. Kana zviri zvenyaya iyi chiregai vatongi vaite sokufunga kwavo. Kwete shamwari, handiti ndakuudza kuti nyaya iyi ichatsvedza? Tafa akatanga kunditaridza kuti zveidi chaizvo pane chaakanga anzwa chaaifarira kundisimbisa mwoyo nacho. Shamwarika, zviri kutaurwa naErina zvatisimbisa chaizvo. Zvisinei, zvanzi dare ririko nhasi. Uchadanwa nenguva dzamadziya. Kana nyaya inotaurwa naErina iri chokwadi, isu navarwisi tinoona kuti tichasununguka pakutongwa kwako. Handina zvandingakutaurira zvangu asi ndinoda kuti usimbe chete. Vakuru vakati, Pasi mupindu panopinduka wena. Tafa akabva pandiri achifara zvokuti ndakasara ndofunga kuti sei ainge achiita sezvinonzi anzwa kuti ini handina mhosva. Ko, Erina angataura chiiwo chingandibatsira? Anozivei kunze kwekuti iye akatorohwawo musi wakare iwoyo? Kuti angaziva munhu akauraya Yuna here? Ndakafungazve kuti kana Erina akanzwa kuti ini ndinonzi ndakauraya Yuna, anofungei chaizvo? Ndaiziva kuti Erina aivimba neni chaizvo. Aiziva kuti Yuna ndakamuda zvokuti handaikwanisa kumuitira zvakaipa kudaro. Asi mumwe mubvunzo wakazoti, Ko kana Erina akanzwa kuti ini naYuna taiva hama nehama, anofungei zvekare? Nenguva dzamadziya ndakatorwa nomutikitivha wechikadzi uya kuenda kudare remhosva. Panguva iyi mukadzi uyu ainge achinja kumeso kwake. Akanga oita somunhu ane chivimbo neni zvekare, achinditaurira mazwi akanaka nokundipa rukudzo. Uyai zvenyu VaChinovava, nyaya inopera nokutongwa. Nhasi tichanzwa kupera kwenyaya yenyu. Unotofanira kusimba uye kutaura semunhurume. Kana midzimu yenyu yakasimba, kuda zvingangokunakirai Pfekai zvipfeko zvenyu zvemisi yose tiende zvedu. Nhasi mudare muna vanhu vakawandisa zvekuti kana mukaita zvokuvhunduka nyaya inofa kwenyu. Takaenda kudare kundoti peku wanei hazvichataurwi. Dare rose rakanga rati navanhu nhemete. Rumwe rwainge rwakamira panze nokuda kwokuzara kwedare remhosva. Mukati vainge vakaita zvokugarana. Ini ndakasvikorurama mubhokisi rokutongwa. Kune rimwe divi kwaiva naErina ari mubhokisi reufakazi. Pakutanga Themba akanga asipo, kuda ainge ari seri. Mutongi akada kunzwa humbowo hwaErina kutanga. Mukadzi uya wechitikitivha ndiye akambotanga apa kuziva kwake maererano nemhosva iyi. Erina ndokuzopiwa chinguva chokutaura. Hatina kunge tataudzana neni kana kukwazisana. Mwanasikana womunhu akanyatsomira akatarisana nomutongi. Ainge aine shungu mumwoyo make. Rufu rweshamwari yake Yuna rwaimushungurudza chaizvo. Kumutongi nedare rose. Nhasi, kutaura kwandiri kuita uku, ndingadai ndisipo pano panyika. Mwari ndiye akandibatsira kuti ndirarame. Ichokwadi kuti ndakarohwa naTemba. Paakangotaura zita raTemba, mutongi akabva ati Temba ashevedzwewo kuti anzwe zvaitaurwa maererano nezita rake. Akauya ndokumiswa mubhokisi roufakazi zvakare. Vanhu vose vakati jii kutarisa Themba. Zvakadai, tiri kuToga Township nomusi woMugovera iwoyo, ini ndakanzwa Themba achiti anoda kundoona kwaienda Yuna. Ini ndaiziva kwaakanga aenda nokuti akanga anditaurira ini shamwari yake. Themba akataura kuti aida kumuuraya chete. Aiti akanga atumwa navaMuchati vaya vane chitoro muToga. Kwanzi Yuna akandiramba. Ndichinzwa mazwi aya ini ndakada kuenda kuna Yuna kuti ndimuyambire pane zvakanga zvataurwa naThemba. Ndakaenda kugomo reChidzura ndichinanga panzvimbo yandaiziva kuti ndiyo yavaizondoswera naVaChinovava ava. Ndichisvika panzvimbo iyi ndakawana Themba akabata Yuna pahuro. Apa handizivi kuti VaChinovava vakanga vatiza here kana kuti vainge vaendepi panguva iyi. Ndichingosvika, Themba akamuregedza asi haana kumuka. Ndakabva ndada kumhanyira kuno kumapurisa kuti ndizovataurira. Themba akatangisa kunditandanisa. Ndakamhanya dzamara andibatira muya murutondo rwenzira inodimbura ichienda kwaDzere. Takabva tarwa ipapo ini ndichizvidzivirira. Aida zvekundiuraya Themba uyu. Erina akanongedzera kuna Themba nechigunwe chaidedera ndokubva apfuurirazve. Patairwisana ipapo, Themba akanditaurira kuti, Nhasi unofa, Yuna haaende oga. Nhasi ndakuwana, ndiwe wandanga ndichida iwe. Mwanasikana akambotura femo nokuda kweshungu, akasimudzira kutaurazve iro dare rose rakateya nzeve. Mutongi aingunonyora-nyora mumapepa ake. Takarwa asi nemhosva yekuti ini ndiri munhukadzi zvakare ndakanga ndavhunduka kuona shamwari yangu ichiurayiwa. Handina kuwana simba rokurwa nakakomana aka. Erina akatanga kubata kumeso kwake ndokumbochema. Zvakatora nguva yakati kuti vamunyararidze kuti ataure zvakanaka. Themba ainge angoti zatata somunhu awanikidzwa achiba nyama mugapu vamwe vari kumunda. Vanhu vose vakanga vatarisa kuna Themba. Erina akatangisa kutaura zvakare. Akanga adzikama zvino. Handina mufaro nekuti hama yangu Yuna akaurayirwa hutsinye chaihwo. Hapana chaakakanganisa dai VaChinovava vainge varipo haasati aifa. Neniwo ndakashama kuona kuti ko sei Yuna ainge ari oga zvaakasvikirwa nemhondi iyi. Erina akatanga zvekuchema timhukutira. Themba akabvunziwa kuti ataure kana ainge aine chaanotaura pane zvakanga zvataurwa naErina. Vanhu vose vakatanga kusimudza misoro kuti vanyatsoona kuti Themba wacho akadii. Mutongi akamuti, Themba, hezvo, uri kunenerwa mhosva yokuuraya Yuna. Unoti kudii nazvo? Ndigere kuuraya munhu, ko ndiwe here wakarova Erina? Apa Themba haana zvaakataura asi akangotarisa pasi. Akambosimudza musoro ndokutarisa kuvanhu vose. Pakarepo akadzora maziso ake nokuti dare rose rainge rakatungidza maziso paari. Maziso avanhu aitaridzika sezvitaitai pamhindo yezhizha. Mutongi akatarisa kwandiri akandibvunza kuti ko imhosva yei iwe wakazoisa chitunha mubhuti remotokari. Ini zvandakabva kwandakanga ndaenda kwaDzere ndakasvikorohwa nehana. Handina kuziva zvokuita kunze kwokumutakura ndichienda naye. Handizivi kuti sei ndisina kumuisa mumotokari chaimo, ndainge ndava kutya zvakare. Kubva pakutanga ndakanga ndisingade kuti zvizivikanwe navanhu kuti ndakanga ndaenda naYuna kugomo reChidzura. Mushure mezvi, mutongi akazviisa pachena kuti iye aigutsikana kwazvo kuti Themba ndiye akanga auraya Yuna. Akataurazve kuti Themba ndiye akanga arova Erina akasvika pakuda kumuuraya. Zvakare, Themba ainge ataura manyepo ekuti Rameck ndiye ainge auraya Yuna. Achiwedzera, mutongi akati, Kune rimwe zita rataurwa paumbowo hwapiwa. Iri izita raMuchati uyo ane mabhizinisi muToga. Ini handioni umbowo hwakakodzera kuti munhu atongwe nekuti kutaura kwaTemba kune nhema mukati. Akataurazve kuti mutongo waTemba wainge wakakura zvakare aida kuzotaura pane rimwe zuva. Akataura pachena kuti ini ndakanga ndisina mhosva. Apa ndakanzwa hana yangu kuti bvu ndokubva ndati namabvi pasi gwadara. Mudare makanzwika kamwe kamupururu ava vaiva mai vangu pamwe namai vaSara. Ndakanyatsofunga kuti ko chaiva chokwadi here kuti ndararama chaizvo. Ndakati chingava chokwadi here kuti pachinzvimbo chokurara muchitokisi ndaizondorara kumba kwangu. Ndichingobuda panze handina kuziva kuti ndiani akandimbundikira. Hama dzangu dzechipurisa, vabereki vangu, mudzimai wangu, vose vakauya kuita mawiramombe pandiri. Munhu wandakanyatsoona apa ndiVaRwizi vaindikwiza kumusana vachitseketedza musoro wangu muhapwa dzavo wararama chinovava wararama hama yangu dzimwe nyaya dzichatongwa zvadzo pachivanhu. Uku ndiko kupera kwechitsauko 19.